Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Kukuchingamidzai kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasi wamhuri yeZimbabwe mukaonawo tauya pano tasvika kuno kwaIFIDS kuengineering kune nyaya inotyisa inokatyamadza. Kune mudzimai akatinyorera kwatiri achitizivisa kuti iye aita dambudziko rekuti vana vake vanoona mapere. Mwana ane 8 years kamukomana kamwana kake kanoona mapere, kanoona nyoka nezvakasiyana siyana. Zvakare nemwana wake womudiki musikana akasvika pakunyora tsamba achida kuzviuraya nekuda kwekuti vana ava vari kunzwa nekuona zvinhu. Iye achitaurawo zvakare achitinyorera akatizivisa kuti iye anotoona chikwambo chechirume chinouya kwaari. Saka panguva ino mhuri yeZimbabwe, regai tinzwe zvizere kubva kumurandakadzi uyu kuti chii chiri kukonzeresa kuti azenge achisangana nedambudziko irori. Zita rangu ini ndinonzi Eugenia Maguma, ndine makore 37 ekuberekwa. Alright, Eugenia. Rega ndichange ndichishandisa kuti mama zvangu ndisadedze nezita. Panguva ino taona nyaya inokatyamadza inotyisa yekuti imimi mukati memba menyu muno vana venyu vane zvinhu zvavari kusangana nazvo, nemiwo futi muchiona zvinhu zvinokatyamadza zvinotyisa. Mhuri yeZimbabwe nesuwo tingada kuziva kuti dambudziko irori rakambonyatsotanga sei, muchinyatsotitsanangura zvizere nemo tinyatsonzwisa kuti chii chiri kuitika, nekuti paunonzwa kuti munhu ari kusangana ari kuona bere harioneke kana nyoka iwo ukationa kachipinda kadika aka unojamba. Asi imimi mukutaura kuti vana venyu vadiki vane makore chaiwo 11 8 years vari kusangana nezvinhu zvakadai. Tinotenda maini. Ndingangoti dambudziko rangu iri kumatangira rakatangira kumukomana muhombe 2016. Aiona sezviri kuonekwa neane 8 years uyu akazotanga gore rino muna April. Saka achiona saizvozvo takazongotsvaga umwe mubetseri kumusha kwaaigara, achibva abetserwa zvaaiona zvichibva zvapera achibva zvamira kuona, haana chaachaona. Asi mubetseri uyu haana kupedza kusvikira pekuti dambudziko rayatsopera, chaakangopedza kuona. Asi akasiya mwana uyu aane zvimwe zvinhu zvaakuitika paari zvakafanana nekuti iye mukomana ane 20 years zvamai manje. Zvinhu aakuita zvekuti dzimwe nguva anzi anomuka ari panze padhoo, kana andonzwa akunoka dhoo womuti ko iwe waapanze zvafamba sei, obva atsanangura kuti munoma mapinda vanhu. Saka ndazokandirwa tsvimbo, ndanchitovarova nayo tsvimbo iyoyo. Saka vari panze apa, wabuda nepai? Oti ndabuda nepadhoo. Saka sei waakuchinoka kuti ndikuvhurire dhoo? Obva atizvo inini chandangoziva ncho ndabuda nepadhoo ipapa ndopandapinda napo. Saka pari zvinezvi ndo dambudziko raari kunyanya kugara akanditaurira iroro rekuti ndiri kupuhwa tsvimbo kuhope kana kuti ndiri kuya kuzorwiswa kana kuti anomuka ari panze pedhoo kumuhombe yeye. Asi kubvira ipapo havana kunge varipedza, akakwanisa kungomisa zvaitaura pamwana. Zvichinobva kunodaro gore rino iri ndingangoti 2022 uyu musikana ane 11 years akabva achitanga sekutizvo ari kumusha angotanga kuti achigeza masikati, akati ndakanzwa kushedzwa zita ndichigeza masikati kuma2. Hanzi ndakadaira ndichifungudzira kuti ndigogo vanondishedza vaigara navo mai vangu. Saka hanzi ndichinodaira ndakabva ndanosumudza chiso ndanzwa kuti mafootstep ari kupinda mubathroom andiri kugeza. Ndopa akaona munhu wechidzimai. Hanzi mukadzi uyu anga akapfeka zveblack. Handina kuziva chiso chake asi akangokunyamisa chiso. Saka hanzi paakakunyamisa chiso handina kwanisa kumubvunza hana yangu yanga yakutorova. Achibva angobuda mubathroom yamuya. Saka hanzi paakabuda ndakabva ndateverawo ndichida kundoona kuti afamba sei. Hanzi hana kuzoona kuti aenda kupi mukadzi iyeye. Saka achingoramba achidzokorora kumukadzi iye achiuya, ndopandakatora mwana ndikati aiwa gandiuye ndigare naye kunoku. Ndaanaye kunoku haana kuzobvira azviona, ane 11 years. Saka gore rino iri pakazotanga ane 8 years ndopaakazotanga kungoti mama ndiri kuona kamunhu kapfupi kakamira apa.
asi ndingangoti dzokerei kumashure zvishoma nekuda kwokuti inini ndakamborota hope dzeane 8 years ndichinzi ndipoka mwana wako. Inini kuhope ndikarambira mwana uyu, asi ndakazoita sendakabhururuka naye asi ndaibhururuka zvemunhu asina simba, ndichibva ndakwira mudenga, ndichibva ndatemwa nelidhi nambuya vaye munhu wekuziva aindikumbira mwana uyu. Vakanditema nelidhi report, handina kudonha. Ndo pandakamukawo ndikaenda kune mubatsiri. Mubatsiri akasvika kunditaura kuti zvakanaka, dai matodonha pamwana uyu pane zvaitoitika pakumukumbirwa kwamaita ikoko, ende maigona kutonzi pemwe ndimi maita sei matomuuraya. Ndikati zvakanaka, taukumbirawo zambuko. Ndo patakabatsirwa, takangopiwa munyu wainzi inonzi tokolochi salt. Takauya nesalt iya tikasvika tikageza nevana. Ndakageza zuva rekutanga. Rechipiri mwana akabva amhanya mubedroom kumapasi 11 dzemanheru. Mandakarara inini nababa vacho. Zvikachinzi mama pane kamunhu kapfupi kakamira pakitchen unit. Saka ndakabva ndangomuka kujamba pamubhedha kudai kunotarisa. Ndikati handisi kukaona, asi miri wangu manje wakandiratidza kuti miri wangu wakanga wamerera zvekuti kana musoro mundaita kunge nezvinhu zvakutondifamba. Mwana akatanga kurova hana, akatanga kutaura kuti mama, iye zvinezvi ngatibudei mumba, handei panze. Zveshuwa takabuda panze, akati vakutonhonga matombo autanga kutopotsera. Zvechokwadi patime iyo pavakatanga kuita zvekupotsera, inini ndaisaona zvinhu, ndaingonzwa kumerera, asi ndaitozonzwa kuti dombo ratokanda. Kusvikira mwana pamwe pacho akabva atemwa bva atizivi, achibva angoshama muromo, maziso akavhura. Kumudaidza haachadairi, angoti zii, akushona sedhadha. Ndo pandakapinda nemwana mumba makarema, tambonzi budai muya. Ndadzokera naye imomo, kwakusvika kwakutora salt yemagodo otanga kumuzora miri wese. Ndiri kumuzora ndo pakatanga kuti ndisiye. Akundidedza nezita rangu. Ndikati ndiwani? Bva ataura munhu wekuziva. Ndikati uri kudei? Zvikanzi iwe ndikuda nyama. Ndikati nyama yani? Zvikanzi ya uyu. Ndikati uyu mwana wangu. Zvikanzi uri kuti mwana wako? Inini mwana wangu futi. Ndikati kwewe unogoti mwana wako pakudii? Zvikanzi iwe mira ndikuudze. Pesa apa pauri kuti vana vako uchiti vana baba, ndina ndikuudze. Inini ndakaenda kwandakaenda. Nyika yandakaenda kunotora zvikwambo. Ndakanotora zvikwambo 3. Asi zvikwambo izvi ndakaisa pauri ndiwe mukadzi wazvo. Saka vana ava ndevangu. Ndikati unonyepa. Ndobva mhepo yaenda. Zvechokwadi takarara nemwana. Vatafonera mubatsiri tikati mangwana tiri kudzoka. Zvanzi uyai nemwana, vatadzokera nemwana. Kusvika zveshuwa mwana murodhi aiti ndiri kudhonzwa. Ndiri kunzi muri kuendepi? Kusvika tasvika kumubatsiri. Tasvika kumubatsiri, mubatsiri akazouya nekuti pamba pataienda ndipo paanoshandirira. Azosvika akatotaura akati pagedhi pakazara vanhu apa. Ndikati vanhu ndangoya ndiri nevana vangu nababa vacho. Zvikanzi kwete, pane vanhu vatevera vari kutevera mwana uyu. Ndo pandakabuda pagedhi paipai, bva ndaudzwa zvokuita, bva ndanoita pagedhi paipai. Ndichiita zvinhu zviya zviya tichinodzokera mugedhi. Ndatora mubutanzi, aiwa nhau yenyu iyi haiti tiitire pamba, nekuti honda yacho yakasimba, hande tinoitira kusango. Ndobva taenda pachikomo, nekuda kuti dzimba dziya dziri padhuze nechikomo. Taenda pachikomo paya tanoita zvakanoitwa. Mhepo yafuti yakabva yatanga kubuda. Yatanga kubuda, mubatsiri akaona kuti mhepo iyi ida unopinda kumabhegi, nekuti akangoti hana chaakataura, angoti iwe musikana, tora mabhegi aya unze kwatakagara. Paakanotora kumabhegi, mwana wangu akabva atanga iye ane 8 years kuti go, manyai munopinda mumabhegi mudzokere navo kumba. Saka isu takabva tadedzera kumwanasikana wangu, ndikati iwewe mhanya nemabhegi ayo. Paari kumhanya achisvika namabhegi akabva asvika kudonhawo, akumonyoroka nemudumbu. Uyu ane 8 years, ane 11 years achimonyoroka nemudumbu. Uyu ane 8 years akabva atanga kuseka. Zvikanzi ya gogo mazogona, mazomupinda kamudumbu, magona kana maita kumupinda mudumbu. Mwana akatanga kubatsirwa ane 11 years uya uyu kuti zvamupinda mudumbu, nekuti vakabva vati mhepo iya yapinda mudumbu. Takazama kumubatsira zvikashaya basa. Kusvika vakazama kubatsira ivo vaibatsira vacho, zvikashaya basa. Kusvika takadzoka, mwana akaberekwa nababa wacho, inini ndakabereka ane 8 years uya uyu, nekuti ane 8 years paaiti vakapedza kutaura vanhu vaive anokolapsa. Zvikana 2 hours ari zii, asingakwanisi kana kutaura kana kudii, anenge unochiwanzwa kuti ari kufema. Tichinosvika pano pamba, uyu ane 8 years akabva atanga kuita normal. Vatanga kuti mama uyu apindwa nechispiriti. Ndikati apindwa nechispiriti, zvanzi chimwe chigogo chapinda chitori mudumbu make. Vakumubvunza zvikanzi iwewe mudumbu mako hamusi kukurwadza here? Zvikanzi muri kurwadza. Zvikanzi chigogo chiya chiri mudumbu mako. Ndo pandakati imimi muri kutaura zvamuri kutaura, muri kuzviwana kupi? Zvikanzi ndiri kutokuudzai, muchaona zvachida muita, muchaona mangwana hambovhumi kana kuita basa.
chigogo ichocho ndo zvachiri kutondiudza kuti ndo zvandiroda kuti aite. Zvechokwadi musi iwoyo takarara nevana tikamuka tikadzokera nokuti takanga takutoenda everyday kunobatsirwa. Kupedzisira ndakuudzwa inini nenzeve dzangu usiri usiku masikati machena kunzwa inzwi richinditi uri kufunzira kuti kwauramba uchienda uko anondigona here? Haandigoni nekuti inini ndakasimba. Saka andiudza kudaro inini zvandakaudzwa ndakutokiya dhoo nokuti ndakabva ndatukirira ndikati kana nezita raJesu ndinotoenda ende ndichatoenda ende ndichatokunda nemhuri yangu. Ndichinokiya dhoo mudiki wacho akabva atanga kunditi mama munoziva kuti tingoramba hedu tichienda uko but munoziva kuti ava hanzi havana simba, hanzi havana simba, ndosaka muchaona nhasi tikadzoka hatirare pano. Ndikati nekuda kwezvo kanzi muchaona zvichaitika nhasi. Ndikati inini handidi kuchichidzirwa nemhepo. Ndobva ndamutuka ndikati handidi futi kuti ubvume kubvuma kutauriswa zvinhu zvisina basa nevanhu vasingazive. Handizvide, ndiri kutozoenda nezita raJesu kokoko. Ndobva tabuda tobva taenda. Tichidzoka zvikanzi vari kutoseka nezvese zvamuri kuita. Ndadzoka ndapiwa zvandapiwa nanzitai. Zvikanzi vari kutoseka mama. Zvechokwadi pakati ndakaramba kuita hasha vandakutanga kutukirira ndichiita. Kudakara kunzwa kuseka kweinini ndakutokunzwa. Kuseka, kunzwa kuti ndakusekwa zvechokwadi. Ndobva ndakati inini mubatsiri uyu chiregai ndizame umwe. Ndabva ndaenda kuno umwe. Svikira umwe uyo akundibatsira. Ndobva akati hondo dziri pamwana uyu mukaita zvekutamba mwana munomurusa. Asi zvoda kuti mushinge. Ndikati zvakanaka. Ndibatsirei nokuti inini simba rekubatsirwa rekuti ndizvibatsire ndega handina. Ndotokuuya ndosaka maona ndauya pano. Vakazama kundibatsira. Vari kundibatsira kudaro ndopa vakazongoti hondo yemwana wenyu uda unokwirirwa gomo. Saka ndichazoona ndikaenda nokwira gomo nokuti vakandibatsira kaviri kechitatu ndopa vakati nda kutanga ndanokwira gomo. Munozondifonera. Dzadzokera. Mozondifonera. Kana mchinge mandifonera ndozokudza ndakwira gomo. Ndikati zvakanaka. Zvechokwadi mwana akatanga kuti ipapo akanga akuenda kuchikoro. Mwana aenda kuchikoro kudaro akabva tafonerwa kuchikoro zvanzi mwana adona manyai. Uyu musikana noti mukomana. Mukomana. Correct. Iye ane 8 years mukomana. 8 years ndiye right mukomana. Ndafonerwa zvikanzi ndio zvaita kuno kumwana kuchikoro. Ndakasvika kuchikoro mwana akashama akavhura muromo akavhura maziso. Asi kunzwa kuti ari kufema ndakanzwa kuti ari kufema. Ndopa ndakatora mwana ndadzoka naye kumba. Ndagara ndasvika ndaenda kumubatsiri uya uyu. Vanditi handisaenda kwira gomo. Saka todzokera nemwana kumba. Handisaenda ane zano nokuda kwokuti mhepo iyi ndaiona ihombe. Nekuda kwekuti ndiri kuona yakambokesa aikuitirai yaida kutomuuraya. Ndikati chokwadi ende vakatotaura kuti kana usina kusimba nemhepo iyi unogona kutoita zvisirizvo. Zvechokwadi mwana ndamutora. Tadzoka nemwana pamba ndangotarisa mwana. Ndopa ndakati aiwa handingarambe ndakatarisa mwana regai nditsvagoro futi umwe munhu anokwanisa kutibatsira. Ndakaenda pamumwe mubatsiri vandasvika vandachadya mari yandasikakwanisi. Ndikati inini mari yamandichaja ndine dambudziko handina pari zvinezvi mari yamandichaja yakawanda. Ndobva vataiwa kuti tikukwanisirei alright tegai ndingoita zvandinoita. Vataitirwa mwana achibva amuka vatadzoka nemwana. Tagara mwana hana kuenda kuchikoro. Rimwe wiki tikati mwana chienda kuchikoro. Mwana aenda kuchikoro. Achisvika kuchikoro akabva asvikonodonha. Ndikafonerwa futi ndikanotora mwana. Wiki iroro akadonha ka2 kuchikoro. Iri Friday yacho achibva auya achinditi hanzi kuchikoro muuye kuchikoro. Ndikati ndinouya Mandi. Achibuda Mandi achienda kuchikoro ndakati ndichasara ndotevera. But panzvimbo yekuti nditevere kuchikoro ndakazoita kufonerwa kuti chimhanyai kuno kuti mwana adonha futi. Ndakabva ndamhanya kusvika mwana akakolapsa arizi. Ndopa ndakatanga kubvunzwa ndakasvikira matesa akamira nadeputy. Vakanditi mwana uyu ndofunga adonha more than 6 times pano pachikoro. Ari kumanifesta achitaura mazita vachindibvunza ningi momuziva ningi nomuziva vakandibvunza mazita akati wandei. Ndikati ndinovaziva vamwe vavakidzani vamwe ndevekumusha kwandigere. Ndopa vakati izvo fambai nemwana. Ndikati ndiri kutraya asi chaakunetsa nekundishungurudza dzimwe nguva inini ndindiende toudzwa muri kuenda uku muri kutopedza nguva inini wacho mai asi ndinozoenda zvenharo nekuti inini ndenyaya kuti handidi kuneteswa nemhepo ndezvandisingazivi kuti zvataura kuti chii. Saka iye dzimweni nguva anogona kubva atotaura kana kutoziva kuti toda kuenda kwakati agona kutanga kutokuudza muda kuenda kwakati muda kunodai
Saka zviri kundishungurudza ndichitaura nematicha zvikanzi imimi chingozama izvese musaneteswa. Ndikati handisi kuneta, ndinozama, ndiri kuramba ndichingoenda. Imimi tirayawo zvamungaita kuti mundibetserewo. Vakati tichaona chokubetserai sei. Ndobva ndatora mwana vandadzoka. Vakati izvozvo mwana kana ane problem iyi ngaamboti mirei kuuya kuchikoro. Ndikati alright, kana right. Ndobva tadzoka naye vandaratidzwa umwe mubatsiri. Ndaenda kumubatsiri uya uyu, mubatsiri akati aiwa ndozvikwanisa ndozvipedza. Zvechokwadi mubatsiri akazvipedza 2 weeks. Hapana chatiri kunzwa, mwana haana chaari kutaura, haana chaari kuona. 2 weeks dzapera ndopa mwana ndabva ndati chienda kuchikoro nekuda kwokuti dambudziko rinenge ratidererei. Mwana akuenda kuchikoro. Mwana achingoenda kuchikoro akabva aswona dozha. Ndobva ndafonerwa vandaenda zvikanzwa nadeputy wekuchikoro ikoko. Mwana madonhero aari kuita achadonhera pakaipa. Uyezve paanotanga kutsanangura achiudza murairidzi wake kuti ndakakombwa nevanhu vakapfeka zveblack. Ndo matsananguriro avaindiita ticha. Vakati vakatozara muno mukilasi. Uyezve inini ndiri kuti ndikada kutarisa blackboard vari kubva variisa jira reblack. Handisina chandiri kuzoona pabhodhi kuti ndikwanise kunyora. Ticha vakati ndamutora ndamuunza kuno kumberi. Akati ndiri kuvharidzirwa ticha. Saka matauriro ari kuita panenge achaura mukilasi mune vamwe vana, mwana ari kuda kubatsirwa. Hazvisi kunzwisika nekuda kuti paari kurohwa achizodonha zviri kuitika mumaziso mevamwe vana. Apo dzimweni nguva anenge achitaura akati pane vamwe vari kuzobhururuka vari kubva mudenga vanenge vakapfeka zvewaiti. Ndo vauya varova vese vakapfeka zveblack. Saka mwana ngaambomire kuuya kuchikoro kusvikira dambudziko raita zvakanaka. Ndo pandakati zvakanaka nekuti zvinhu zvekutondishungurudzawo pandinouya ndichitora mwana akadai zvechokwadi umwe musi achadonhera kana murodhi. Nokuti marairidzi vakamubvunza kuti paanodonha ari kuti chii. Zvikanzi ari kuti ndine ndarohwa. Ndikarohwa ndo pandiri kudonha nezvinhu zviya. Saka ndatora mwana akamira chikoro musi wa22 July. Amira chikoro kudaro ndakaramba ndichiendawo naye kwandaienda naye kwaakanga kwambomisa dambudziko iri. Ndakatanga futi kunzwa iye mwana ndo paakati zviri kunzi izvo vanga vambogona kuzvimisa asi ndatsvaga rimwe zano nekuti inini zano rangu hamundipedzi. Inini ndine mazano akawanda. Ndo paakabva ati izvo mwana kwandiri zvikanzi muri kuda kuti muzozive zvandoshandisa here. Ndo pandakati iwe uri kuti ikwewe vandamushedza zita bva ati uri kufunza kuti ndini handisiri nini. Ndikati watiko. Zvikanzi da kuratidza kuti inini ndinoshanda nezvinhu zvakawanda. Zvinhu zvandoshandisa ndoda kuti uzvione iwewe amai vacho kuti uzive kuti vana ava ndakakuudzawo ndevana. Ende uyo ndakazomubudisa chimbuya changa chamupinda mudumbu. Ndakachibudisa asi miraone zvandoda kuti aite. Ndoda kuti azviuraye. Ndikati unonyepa nezita raJesu hauna simba rekuuraya munhu nekuti hausi Mwari. Zvikanzi mira kaundione kuti ndiri Mwari. Anozviurayawo. Iye mwana wacho aisavapo. Taive 2 ine ane 8 years. Ane 11 years wacho aisavapo. Taive 2 ine ane 8 years mukomana uyu. Paitsanangurwa izvo. Ndobva hanzi da kuti azviuraye. Apa zviri kubuda mumwana mukomana. Zviri kubuda mumwana mukomana ane 8 years. Ainzi azviuraye ende uye ane 11. Ane 11 musikana. Saka zvaitaura zve zvichinoenda. Ndakatanga kunzwa uya kuti mama. Ndo pandakatanga kuziva kuti adzoka andi. Ndikati watiko. Zvikanzi ko uya ari kupi. Ndikati asati adzoka kubva kuchikoro. Zvikanzi zvanzi ndikati zvikachinzi izvo. Saka uya wacho achingobva kuchikoro akasvikira akangomudhura. Ndikatoziva kuti akatsamwini. Achingobva kuchikoro kusvika kutora bata tsamba kwakutanga kunyora tsamba yekuti ndoda kuzviuraya. Musikana ane 11 years. Anyora tsamba akabva audza hanzvadzi yake ine 8 years. Akati inini ndoda kufa. Vakabvunzana kuti uda kufirei. Handizivi kuti mhinduro dzavo dzavakapindura. Nekuti ane 8 years akazoya kwandiri akati mama uyu hanzvadzi yangu iri kuda kuzviuraya. Ndobva ndatomuti bva apa iwe usataura zvisina nebasa rese. Ini ndaneta nekuudzwa nyaya dzisina basa. Zvikanzi ndikutokuudzai mama. Saka uya manje akaramba achiti ndikamutuma chinhu ndikamudi haasi kuda ari ngori concentrate netsamba yake ari kunyora. Pandakazomuti iwe uri kunyoriko. Uri kunyora homework here. Uri kunyora zvekuchikoro here. Ndobva akati bva ndikandira bepa riya riya.
andikandira bepa riya riya ndobva ndakutoiwerenga wanike itsamba. Ndopandakati iwe zviko zviri kuitika. Ndopakati mama nadhedhi sorry nezvandichaita. Ndiri kuona sendiri kukutambudzai. Saka ndati ndizviuraye ndikafa zviri nani. Jaden naJunior naPanashe nemi mese sorry. Kana ndichinge ndazviuraya very sorry about this. Ndazvisarudzira izvi nekuti ndinenge ndiri kushungurudza nekuzviuraya kwandinenge ndaita. Musazondione hanzi mukazondiona ndichizviita. Murume wenyu amenozvanzi murume wenyu dzimwe dzacho hadzichaite kuverenga. patingogumirei papo pazotada kuzviuraya. Saka andipa bepa riya riya ndakabva ndikati zvikachinzi handiti neanhs mama ndanga ndichikuudzai kuti ndo zvaari kuda. Saka pandakatanga kuverenga ndichibva ndamugarisa pasi ndikati uya titaure unditsanangurire kuti uda kuzviitirei. Ende wobva wanditsanangurira kuti kana wazviita uchada kuti zvizoitwe sei. Uchada nekuti inini ndinoziva kuti munhu akafa achizviuraya apinde mumba handaa kumutsanangurira zvandoziva. Ndo paakatanga kuramba zvanga anyora. Zvanzi mama inini handisiri ndazvinyora. Asi chandiringonzwa ndirikunzwa kuda kufa kuti dai ndafa 11 years. Ipapo ndakabva ndafonera mubetsera anga achitibetsera bva ndamutaurira bva ati uyai naye. Chibva taenda bva tanoitwa zvatakaita. Chibva tadzoka tichingosvika pano uyu anoitezva akabva atanga kuseka. Zvikanzi uyu ndofunga munenge magona henyu. Asi mumwe wacho kuti mungapagona futi. Chete nenhau yekuti vana ava ndevangu ndinoita zvandoda navo. Saka regai ndimboita zvaari kumusha. Uyu ari kumusha uyu handimupotse. Uyu ndewangu uyu. Vana ava ndevangu. Saka inde handisachazviteereri nokuda kwokuti pfungwa dzavo dzandiwandira. Kwakumanheru ndiri kunzwa mai vangu vafona. Zvikanzi uri kuya rini kuzotora mwana wako. Ndikati ko chii anogotorwa pakati petemu mama chii. Zvikachinzi mwana wako anga achida kuzvisungirira pamusuwo pekicheni pamupichisi uri pamusuwo pekicheni. Tambo yacho ichitoripo nanhasi. Ndapinda mumba ndichida kurara. Ndikuwanika munhu haasi kuuya mumba. Ndo pandati ko uyiwe uri kuramba uri panze uri kuitei. Hanzi bva ndamboiginova bva ndapinda mumagumbezi. Pandazodongorera kuti uyu mukomana achiroramba ari panze ari kuitei. Hanzi kutodongorera kudai ndikutowanika munhu ari kakati kaakatokwira pabhaketi kuti aone kuzvikochekera tambo. Saka hanzi ndo pandabva ndamhanya kubuda ndichinosvika kumusaidzira pabhaketi ipapa achinodonha zvese nebhaketi racho. Tambo yaya haina kunge yazopinda muhuro make. Ndikati mama muchiona nyaya iyo yabva kutotaurika kunuko izvezvi. Ndo pakachinzi namama inini ndapererwa. Ndobva iye atanga futi kuseka ane 8 years. Zvikanzi vamuona. Manje tsoro yangu inenge yatadza kuita. Saka aiwa ndinofunga zvimwe ini ndakakuudzai kuti ndine zvakawanda. Ndinofunga zvimwe zvandichaita. Saka inini papo ndanga ndakupedza ndisachadaire. Handichadairana nemhepo. Ndangosiya ichitaura zvainenge ichitaura. Ndopa yakabva yatanga kuti ipapo. Zvikanzi asi kubvira nhasi haacharare mumba ari kumusha. Haacharare mumba. Anorara mumba kana ndichida. Kana ndisingade acharara mugomo. Kana kuti anorara panze pamba ipapo. Kana kuti ndapedza kumushandisa zvandenge ndichimushandisa ndomudzosa ndongosvika orara panze. Ndo zvandakuita izvozvo. Saka ipapo ndakashaya kana zano rekuti ndidaire nekuti ndakafunga kuti zuva rimwe chete vana vaviri ane 11 years naane 13 years vafunga kuda kuzviuraya vana vadiki. Zvikandiremera zvikandinetsa kuti iri nyaya yekushayei nekuda kwokuti vana ava murume wandinaye haundi baba vevana ava. Asi muchivaona ndofunga muri kuzvionera. Havasi vana vekuti vanoratidza kuti vanogara nababa vasiri vavo. Nekuti chavanoda chese baba vavo vanovaitira nenguva yakafanira.
kwete kuti vana vachafa nenzara kana kuti vachati shuwa kuti chakati. Nenguva akangoti mamadheti ndoda chakati, ende ndofunga muri kuzonera kuti umwe noumwe ipapa vakakwanisa kana kutengerwa mafoni nababa vasiri vavo. Saka zvakandinetsa kuti vana vangu sei vada kudaro, nekuda kwokuti inini tiri kuchengetwawo nemurume ari kundichengeta. Chii chapinda vana? Saka dambudziko harina kumira rekuti iye akaramba achikesa. Zvaiuya pamba hazvina kumira. Akazoti umwe musi, zvanzi izvezvi nhasi ndiri kumbounza mabere. Inini handichabvunzawo ndiwani, ndangonyarara. Zvanzi mabere ndiyo ari kuuya. Ari kutouya. Tairara tigere, nokuti munomubvira paatanga kurwara, munomurara kwedu 3 am. Ndo panotanga kukotsera. Pamwe pese hatirari. Zvechokwadi inini mabere ndakazongoona dzatsoka paruvanze pandigere. Ndikashedzawo murume wangu, mai vangu papo vanga vauya. Tikati itsoka idzi ndedzembwa hombe mabhurudogi kana kuti. Mai vakati ndini ndinogara kumusha ibere. Hakuna imbwa ine gumbo rakakura zvakadai. Iri ibere ende raitenderera pawindo pangu, asi pamba pane dzimba dzakawanda pamba patigere. Asi pawindo pangu ndo dzaingoenda. Tsoka idzi ndo padzakadziri. Iye aitotaura kuti dziri kuwindo rekubedroom. Mabere ari kuwindo rekubedroom. Zvikabva mumwe musi wacho akataura kuti kuri kuuya nyoka. Kuri kuuya nyoka muchaiona. Mama akurumidzai yatopa marobhotsa. Saka achinodaro kuti yapa marobhotsa. Akati yatopa matakshop. Iri kusvika mai manje panapa. Muchanzwa icharova dhoo. Muchanzwa dhoo richirova. Zvechokwadi nguva iyoyo ndichimwaya salt mumba. Dhoo rakabva rarohwa. Saka dhoo rarohwa tese takatarisa kudhoo kuti kunei. Inini ndakaiona nemaziso angu. Nyoka iyoyo zvisiri zvekuti ndakaita kurota kana kuti. Ichibva ndaitarisana nayo kudai yakanga yakaita kumira nemuswe. Yakabva yadzikisa muswe ichibva yanorara bva yaenda kumwana komana ane 8 years iye. Handina kuzoona payakaenda, ndangoona ichienda kumagumbezi kwake ikoko kwanga karara. Handina kuzoona chii chakaitika. Asi ndakabva ndanzwa nguva iyo mwana akuti mama ndasungwa. Mama ndasungwa, maoko akanga atodai. Kuda kuzama unomubhadhanura ndaitadza. Ndakasungwa mama. Ndakasungwa. Kuzodzimara ndazomuzora zvandakamuzorawo zvinsautiwo nei zvandaingoshandisa. Dakara mwana bva atanga kubhadhanura. Akati asi nyoka iyo haina kwayaenda, iri muno. Zvechokwadi nyoka ndakatanga kunzwa kushona kwayo munomba. Zvokuti inini ndakakurira umusha ndinonyatsoziva kuti nyoka inoshona. Asi ndakanyatsonzwa kuti zvechokwadi zvikutaura nemwana nyoka iri muno. Nokuti ndaibva ndamerera nekunzwa kushona kwayo. Akabva ati yabva muno yamubedroom asi yapinda modroom. Ukanovhura modroom macho waitonzwa kuti zveshuwa chinhu chirombo chiri mukati medroom. Zvichiramba zvichinodaro. Umwe wacho ane 11 years. Akabva atanga ndiye akutanga kutoti ndiye anotonza kunzwa kuti nhasi kuri kuya chakati. Kana kuti pakunorohwa iye paakatanga ita zvokurohwa iye haadoni. Akabva ati izvo inini handikwanisi kukuudzai mama, ndakanzi secret. Handikwanisi kukuudzai, ndagamiwa pandarohwa. Isecret handigoni kukuudzai kuti ndiani. Musikana ari kudaro. Musikana ari kudaro. Musikana izvezvi ndiye anga akukwanisa kuti pakanzi pari kuya chakati. Ndiye anokwanisa kuti vigai tidai. Kana kuti iye ega mukomana anogona kuti mama nhasi kuri kuya zvakati nezvakati. Torai chakati nechakati nechakati nechakati. Mushandise. Asi muchazvinzwa zvichauya. Zvechokwadi panouya zvinhu. Anototaura. Akataura kuti muchanzwa kurohwa kana kuti pachakandwa dombo. Masikatani. Kana kuti mama tiri panze achakataura kuti muchanzwa mumba muchagwadabudzwa zvokuti muchanzwa zvinhu zvichidonha. Asi mukaenda muchawanika zvinhu zvisina kudonha. Asi inoiziva kuti mune muchingonzi pindai mumba kuti muzive zvaitika. Zvechokwadi. Tinotozvinzwa. Akatanga unongedzera akati mama, uyu munhu muri kumuona uyu ndiani? Ndinhengi. Uri kudei naye unonzani? Achitobvunzana naye. Kusvika nematiri kuenda izvezvi kunoshandirwa. Anototsanangura kuti mama uyu anenge ane simba mbichana nekuti iye zvinezvi akabva ati vakatumira mapete nemakonzo. Akatanga kutsanangura izvozvo ndiane 11 years.
akati muno matumwa gonzo nekuda kwekuti inini ndine musi wandakaa ndashaya mugoti wangu. Saka ane 11 years ndiye akabva ati ndaanda koshaya zvenguva refu. Ane 11 years ndo pakabva atsanangura achiti pane gonzo ranzizvo richauya nemugoti. Ndikati uri kutiko? Zvikanzi richauya nawo, asi pari unosvika kuusiya mama ndichakudedzai kuti rauya nawo. Zvechokwadi inini ndichingopinda mubedroom, gonzo iroro rakauya rikanosvika kugadzika pachena chena pafruit reka akabva andishedza zvanzi mama rauya nawo. Inini ndaisariona, asi iye ane 11 years nani 8 years vairiona kuti gonzo rauya, asi vakabva vati harina kuenda, gonzo riye riri muno, asi rauya nemapete. Paya nemapete, asi mapete acho ndiri kuona pana mainhingi namainhingi bva utanga kuverenga mwanhu wacho. Ndikati muri kutoaona? Zvikanzi tiri kutoaona hedu. Ndakabva ndapererwa, ndobva ndangotora mugoti uya ndikati handisi kuurasa, ndoda kuuchengeta ndizonzwisise kuti shuwa here mugoti wana ndakashaya kwenguva. Saka chaakuitika ndechekuti uyu mukuru dzimwe nguva ndiye anoona kuti kuri kuuya zvakati, asi nezuro vaichaura zvinhu zvakafanana vachindiudza nguva dzakasiyana zvokuti raigona kuti kana kuti umwe ari panze umwe ari mumba, uyu atotaura kuti zvakati kuri kuuya sanezuro akati kwamuri kuenda mamaoko. Ndaudzwa kuti izvo anenge ane simba nekuti takambozama kuda kupinda musoti yakakupai tikatadza, asi vari kuti tiri kuronga zano. Asi inini ndaudzwawo futi kuti vachironga zano ndine rangu randofanira kuita, nekuda kwekuti pakuita kwavo ndingati handingazvitsanangure zvangu. Vane kumwe kuita kwekuti kutaura kuno kudai vasipo kana kuti ni dai ndisipo. Pane zvimwe zvinhu zvataitoona nekuti takasvika pakuti taidzipwa kunzwa kuti ndakabatwa urwe, asi vaindinunudza ndivava vana. Seuyu mudiki uyu ane 8 years anotaura kuti pana sekuru vari kuuya. Sekuru vanditi, sekuru vati zvakati, sekuru vati nditenge supu. Uyu mukomana. Saka ndiri kutadza kunzwisisa kana kuti ndibvume kuti zviri kufamba sei. Ende paari ipapa haabvume kuti adyire muplate dzedhaga kana anoti anoda kudyira mundiro yemuti. Ane 8 years. Kana kuti kana pasina yemuti anoti ndoda idyirei nesimbi. Oyezve anobva ati haade kudya zvinhu zvine muto, ingobikai musina kuisa mafuta, zvisina mafuta zvisina muto mongoisa zvakadaro. Ndozvinhu zvaanoti zvaanoda kudya, zvekuti zvimwe zviya zvekutozomumanikidza zvokuti dzimwe nenguva akanhonga dhora kana akanhonga mari yaanhonga nokuti anonhonga mari yake, kanhonga mari anototenga supu oya odira pasi. Ane 8 years. Obva ati pane shamwari dzangu dzauya dzirimo muno, saka nekuti pane hondo yakakura iri kuuya, saka vagara vati tisanomirira pano, saka ndati vasanotandara nesupa. Obva anodira anotodaiso dhoo, odira kuseri kwedhoo, doro riya pasi hadirerese, nokuti ndinotozongomuti iwe vachirega kudira ka zvokuti rinobuda nepanze zvokuti vanhu vesu vanoona kuti supa anenge achindonotenga ega kumashops kana kuti haya haatenge kumashops ende haende iyi anototuma inini wanouya nemari yanenge anhonga kuti mama inotenga supa. Kana pane paine vaenzi anototaura kuti ndichawana mari nekuda kwekuti vaenzi vangu ndine chida kuti vazomiririre hondo iri kuuya. Saka nemunotenga supa mama. Ene munotenga supa mama. Saka inini ndinoenda nekuda kwekuti ndinenge ndapanika nekushaya kuti ndodii, nekuti patinotenga supa iroro zvechokwadi zvese zvinonzi zviri kuuya zviya zviya zvinouya uchitonzwa kuti chauye, ende inini ndichitochiona. Iye ndiye anozoona kurwiswa kuti vari kurohwa mama. Mama ona iye naane 11 years vari 2 ndo vane vachiona. Kana kuti umwe anobva ati ndaudzwa kuti tiite zvemoto, moto wacho ini handiuone, ende iye uyu wacho ane 11 years
ndiye anoziva nzira dzemabatidziro anoita moto, asi hausi moto wekuti imi munouona kana kuti inini ndinouona. Asi ivo vari 2. Kana kuti mukomana muhombe wacho ane 20 years ndiye anogona kutiona kuti vafana ndavati vambopise vanhu nekuda kwokuti iye anozviitawo ane 20 years wacho zvemoto. Asi ane 20 years zvemoto anoita moto unotooneka nemunhu wese kuti aita zvekupisa vanhu ane 20 years. Saka takanangana neuyo ane 8 years mararamiro ake makagara naye upenyu hwake hwakamira sei kamukomana kadikaka kuti kuchikoro tanzwa kuti haachatoenda kakupedzisira muna July 22 July kuzoti muno muchiga anogona kutotambawo nevamwe kana kuti mwana haagone kutamba nevamwe, haadi kutamba nevamwe. Ende akada kutamba nevamwe pemwe ibhora asi nguva diki diki atonetsana naye akutodzoka achiti handizvigoni zvokuti nditambe navo. Akanzwawo kana kuti vari kuita noizi panext door vari kutamba varatidza kuti pari kunakidza oda kupa cross wokuti ndiende, unoona nguva iyo adzoka ati ndadzingwa vanditi buda handidi kuona pano. Haana paanonzi apa apinda pamba pevanhu vamugamuchira kana kuti vana vevamwe vacho atamba nawo vachinzi vaswera vachitamba kubva kuseni, haakwanisi. Nguva zhinji anokwanisa kutamba ega. Ndoda kwokuti dzimweni nguva zhinji chinozomunetsa mapfekero aanogona kuda dzimwe nguva anoda jira rake iri jena iri ijira rangu iro randinochingomonera. Saka iye ega ndiye akangotanga kuti mama rarangu jira iroro. Saka kuti azonotamba akamonera jira anoona zvisingamuitiri, anenge angopano nematoyi ake achizvitambira kana kuti achitamba nehanzvadzi yacho. Kana achiri normal asati zvazouya zvinhu zviya. Kana zvazouya zvinhu zviya zviya anoswera akarara. Zvikangouya nekuti anokolapsa for 2 to 3 hours. Paanozomuka anenge asina simba rekukwanisa kufamba kana kunotambawo, anenge asina simba. Saka unongova kutoita zvekuti uya ugare nechepazuva nekuti anenge akuti ndikunzwa kupindwa nechando. Ndakafungidzira pamwe chando chiya chakambomupinda tichimudira mvura apo kuchitonhora achiti ndiri kutsva. Saka nguva zhinji dzononzwa kuti ndakunzwa kupindwa nechando. Koiwo kwakewo kudzinza rake kwavakaberekwa vana makambovazivisawo here kuti ndozviri kuita vana? Kudzinza rake ndakaenda navo kutanga kwaJuly vana vasati vaniswa chikoro, kuburikidza nekuti vanobatsira vakasvika pakuzvidaro kuti madii kumbosvika nevana mumusha mavaberekwa. Ndakanosvika navo shuwa mudzinza mavo ndikanoona sekuru vakabereka baba, mbuya vakabereka baba natete hanzvadzi yababa nababa munini. Zvechokwadi ndikatsanangura nyaya dziri kuitika kuvana, vakangoti aiwa vana vauya mumusha asi dai zvaibvira vakwanisawo kuti varumurwe mumhepo. Ndiri kuona kuti vana vari muushandiswi nemumusha mavakarerwa. Kwavakarerwa nekuti ndokune mazita avanotaura kuti nhengi nhengi nhengi. Kozoitawo vamwe vemunharaunda ndakatadza kuziva kuti vakakwanawo papi. Nharaunda chiriva muno matirikugara muno Maifilds? Muno Maifilds mandigere. Okay, apa pavaiti kwavakarerwa kumusha kwenyu mimi? Havana kurerwa kumusha kwangu. Kumusha kwakaberekwa mai vangu nekuti inini mai vangu vakandibarawo vari pamusha pavakaberekwa. Vabara inini ndiri vari pamusha pavakaberekwa, inini obva ndabarawo vana vangu ndiri pamusha paambuya. Saka vana ava vakarerwa kumusha kwambuya wavo, kwakaberekwa mbuya vavo, amai vamai. Ya pane nyaya takusvika pachikamu chekuti imimi mune rubatsiro rwamuri kutsvaga nekuda kwekuti pari zviro tiri kutoona kuti mukomana kuchikoro chaiko hatizivi kuti anokwanisa kuenda ende zvaitaurwa nevadzidzisi vake kuti anogona kuti adzoke kuchikoro asi achienda kuchikoro odonhera murodhi unochiya motikari. Pari zvino haakwanisi kutamba nevamwe vana. Musikana uyu matatoona kuti akambonyora tsamba achida kuzviuraya. Takanangana muchitaura nemhuri yeZimbabwe, nderupi rubatsiro rwamuri kutsvaga mukati meupenyu hwenyu pari zvino nemararamiro amuri kuita? Mhuri yeZimbabwe ndaikumbira kuti dai vandibetserawo nekuti
nhau iyi indiperere, nekuti ndiri kuona kuti zviri kutaurwa nemunhu anotaura pamwana achiti ndiye muridzi wevana, ndiye muridzi, ndiye baba vevana, kuburikidza achinditi akatora zvikwambo akaisa pandiri. Ndinoda kubatsirwa ipapo nekuda kwekuti ndinonge ndinoti bvumiranei napo, nekuda kwekuti murume wandinaye ndiye murume wandatanga kugarisana naye, zvekutoshinga nekuda kwekuti murume yeye haatorarewo achitsanangura kuti pane murume anouya achitoti dzimwe nguva anouya akaita vhempaya, dzimwe nguva anouya akachirara pakati pedu, asi murume wandinaye anoti anokwanisa kutomurwisa murume uyu. Kana achinge akwanisa kumurwisa ndopaanozotondimutsa akati murume uya anga auya atobuda munomu murume. Saka kubvira ipapo pakuti ndakazosanganawo nemunhu anokwanisa kuratidzwa zvinoitika pandiri, orwisana nazvo, ozvikurira, ndokuti ndikwanisa kugara mumba. Saka ndakutokumbira rubatsiro kuti dai ndabatsirwa kuti inini ukama hwangu nechimwe yechikwambo hukabva, nekuda kwokuti vakatotsanangura achitaura ari mwana ne8 kuti chero ukadii ava vana ava ndevangu. Saka ndisingazivi kuti panowanikwa here vanokwanisa kundibatsira kuti ukama hwemwe wechikwambo nemunhu mupenyu hukamurwe, nekuda kuziva futi kuti chikwambo chinoita mwana here, chikwambo chinoita, nekuti chakabva watoti ipapo. Ndosaka uchiona vana vako vese pana ana baba vanomuda here, ndini ndakazvikonzeresa nekuti ndini baba wavo. Saka dai mhuri yeZimbabwe yakwanisa kundibatsira kuti inini pache zvangu mweya wechirume wechikwambo, nekuti ndinotorotawo inini pache zvangu murume uyu ndotomurota, asi handirote murume umwe chete, ndinorota vakawanda. Zvikabva pandiri nekurumura kuvana vangu, nekuti ndinzwisise kuti zviri kutaura kuvana zvakanaka, nekuti vana vari kutaura zvinhu zviviri zvinopikisa nozvinobatsira. Kuvana kuri kuuya zvinhu zvakasiyana, kuri kuuya vanhu vapenyu vakaipa, kwozouya vanhu vanenge achingoti vakapfeka zvichena. Saka ndinoda kuziva kuti ndione anokwanisa kundibatsira kuti ndinzwisise kuti vese vari 3, ndingangoti vese vari 4 vanovingwa nevanhu ivavo, nokuti chero ari kumusha unotonzwa mai vachifona vachitaura kuti mazuva ano ari kugona basa, ari kutotaura kuti ndine vanhu vane ndinavo. Saka handichanzwisise kuti vanhu ava zviri kubvepi zvichiendepi. Ndo zvandainyanya kuchemera kuti ndibatsirwe pamhuri yeZimbabwe. Then kumwana wangu musikana ane 11 years akati mama ndoda plate yefish yewhite. Ndakamutengera plate yefish, achibva asvika avhaisa raisi rake mukati mendiro, nebaba vacho vanoputa Everest akabva angotora 2 masigarettes abvaisa mukati mendiro. Kwozoita ishamui takaipiwa nemubatsiri vachiti ndedzemunonzi muto wanyika, chinzi kana mhepo yauya vanhu vari kuhaka vachitaura pamwana vauya, munoshandisa kuirovesa mwana uyu kuitira kuti mhepo isarambe ichidzoka ichizotaura. Asi ndaya neshamhu iyi yakabva yatorwa nemwana ane 11 years musikana uyu, ndiye akati akuishandisa. Sometimes anoishandisa kuti anoipisisa vanhu zvokuti anoibatidzisa moto, asi haisi moto hatiuoni, but ivo vari 2 ane 11 ane 8 vanotaura kuti zvinhu zvese zvakubvira. Kana murumba munotaura kuti makutobvira mama, panze vatotaura kuti pakutobvira, vakutobvira, vototanga kuseka ane 11 ane 8 vacho, votorova namaoko kuti nhasi tavagona, tavarongera, tavagadzirisa. Saka zvese zvikungodzoka zvondikatyamadza kuti zvii, nekuti sometimes ndomboona zvakanaka, pamwe pacho ndomboona zvinorema zvavanenge vachiita. Saka handichanyatsonzwisisa. Ndaida kuti dai mhuri yeZimbabwe ndakwanisa kundinzwisise nekuona kuti vana zvii zviri kuitika, nekuda kwokuti iye ane 11 years pandiro iyi nekutaura zvese izvi akatondirambidza akati musazotaure, ndanzi musazvitaure. But inini sembereki ndini ndinobvumira kuti kana zviri zvinhu zvakanaka zviitike paari, kana ndisingadiwo futi ndine kodzero, nekuda kwokuti iye pache zvake achiri mwana mudiki wekuti haasati akwanisa kuzvizivira. Saka ndati ndozvitaura nekuda kwokuti ndiri kuda kuti kana zviri zvinhu zvakanaka ndogona kuzvida, ndini ndinamai sebereki ndichizvibvuma. Ndosaka ndati ndizvitaure kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvezvimwe zvinhu zvaari kundiitira nekuita, asi zvichinodzoka zviine karubetsero kwekuti dzimweni nguva ini zvaitosvika pakuti ndikadzipwa
ane 11 years ndiye anondinunudza pandiri, ndiye aindinunudza. Alright. Tinotenda nemukana uno wamatitendera kuti titaure nemi tichinzwa nyaya yenyu. Inyaya inokatyamadza, nyaya inotyisa. Tinovimba kuti muri yeZimbabwe vanzwawo nyaya yamanga muchitaura. Muri yeZimbabwe, ndini Sokostina ndiri kuno kuHighfield kuengineering. Kwangu nemudzimai uyo achitsanangura dambudziko raari kusangana naro rekuti mwana, ndifunga tiri kunzwa kuti pavana vese vari 4 apa mwana ane 8 years ari kutosvika pakutaura. Zvimwe zvacho anototaura zvichiitika. Mwana haachagoni kuenda kunotamba kuchikoro, haachagoni kuenda kuchikoro kana kutamba nevamwe nokuda kuti pane zvinhu zvinoitika. Anototaura kuti mama honai nyoka yakuya, mama honai mapere akuya. Saka muri yeZimbabwe mudzimai uyo atambudzika, atsanangura nyaya yakati ndafamba ndaneta, asi hapana. Pamwe pacho mwana anototaura ane 8 years kuti mama kwamuri kuenda uko, haiwa hapana zvinomboita. Saka ari kukumbira kwamuri muri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisawo kumubatsira, vari kuonawo vhidhiyo irori, kana kune vanoziva, kune vanobatsira, vanogonawo kuuya vachibata nhamba ndidzo dziri paskirini, mukwanise kubata mhuriyo kana kubata inini Sokostina, tibatsirane. Tiri kunzwa unenge une zvawakaronga, kana uri mubereki uri kunzwa vhidhiyo iri, une zvawakaronga pamwana kuti aende kuchikoro, uda kuti azovawo someone muupenyu. Zvinoti mwana ari grade 2 haachakwanisi kuenda kuchikoro. Mwana umwe ane 11 years akuita pfungwa dzekuzviuraya, mumwe ari kumusha ari kufunga futi kuzviuraya. Izvi zvisina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Saka tiri kungovimba kuti kune vaonawo vhidhiyo irori, kune vachada kubatsira, tibatei pano paSky Media TV. Regei ndikuti ndiende kuona chirongwa kwamanga muchiita, chirongwa chedu ichocho chatinoya nacho pano, tichishana kwakasiyana siyana. Zvakare kana mukaonawo kwamuri kugara ikoko kunewo nyaya dzinotyisa, dzinokatyamadza dzamunenge muchida kuti ini Sokostina ndisvike, nhamba dzangu ndidzo dziri paskirini, munotibata tosvika totaura nemi kwese tinosvika. Tichiti panguva ino chisarai zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina.